Mbutsa family. Mbutsa family versus Magnus Mbutsa. Vari kutumana. Dara mabuntas. Damira pambeke dara mabuntas. Zvese zvaitakana ndezvechokwadi. Nganye panchapa twani musha. Mwari amubatsirwa. Pamusoro ichakamira. Ini ndoitwa patrolera Mbutsa. Ndakapumwa uroyi. Wewe mwana wehanzvadzi yangu Makenzi Mbutsa wakashaika musi wa22 January kuHarare. Saka ini ndaunza nyaya kudaro kuti icheneswe ivhenekwe uroyi hwangu huoneke hubude pachena. Makapumwa nani? Ndakapumwa naMakenzi. Makenzi. Ndakapumwa naye uroyi. I'm sorry chief, nemagurukota edu. Panyaya ari kutaura kuti ndakamupuma uroyi. Ari kundinyebera. Ivo ndo vari kutopuma mudzimai vangu uroyi. And ine evidence yandinayo. Iye kana aine evidence yekuti ndakamupuma uroyi ngaabudise ipapo. Wati iye ari kupumwa mukadzi wako. Iye ari kuti ndiwo uri kumupuma. Ini ndiri kupukana nazvo. Iwo wati hauna kumupuma. Imi mbuya titaura kuti makapumwa sei? Baba inani. Chiri kuitika ndechekuti hanzvadzi yangu iyi inogara kuHarare. Ini ndiri best kumusha kunyakatsava handiti. Mwana wake wakarwara. Ini handina kuudzwa. Kuzoziya kwekurwara kwemwana it was through from Mozambique. Ndikati nasiswe festival from Mozambique. Ndobva wafonera asisi wangu vatwamutara. Ndobva wanibvunza kuti iwe Peti mwana wehanzvadzi iri umbuya Dorcas Mitenzi fike yautaza untarani. Ndikati mauzwa nani? Makenzi ndakatofonera musuno ndichiti Makenzi funge mvura yanaya. Peti ndaziva ndizva zvakanaka. AkatondiSenda $20. Chiita communication yakanaka akati zvemafees date zvakadini zvakandiwanisa because chinobatana apo neapo. Saka inini ndaudzwa kudaro. Ndakati alright hasi kundiudza asi ndini. Ndobva ndabata foni nekumufonera. Ndichimufonera musi wandamufonera paiva nebrother yake nesister yake icho anga asikari kudaira foni yangu. Ipapo ndopa paine conversation yekuti zvona kufona kwandaita ini ndakafona chiti hanzvadzi vanaenda kuchikoro here mvura ipina here handina kunanga direct yenyaya because haanombobvira anga andudza nyaya yerwara kwemwana. Saka ipapo pandakafona ndopa wakabva wanzi wataura kuti zvona waidhisa nezveuroyi hwangu zvikanzi zvakonecta because my brother anga aripo nesister yangu. Plus tine mavidhiyo enyaya dzatipo nekuti wakachinzi uri kuhaka nyaya dzemwe yakaibuda dhimoni kuti Peti Mbutsa uri pano. Nekuti mwana wasisi wemukadzi wake waihaka mweya ahaka mweya zvikasi dhimoni riri kubuda pamwana riri kuti Peti Mbutsa uyu kuya kuzoudzwa nemukadzi because my brother mainly anodriva Harare Joburg. Kazhinji anenge asina vana vanenge vaine mudzimai akaudzwa masoko nemudzimai ndobva audza brother yake mukoma kuti zviri pano mukoma zviri kutaura kuti chinyi kurwara kuita mwana because mavidhiyo awaita zvezvakamira vari pazvimbuya tokasikumu hospital. Mavidhiyo akarekodha tinawo mavidhiyo arimo pakarekodwa mati wakanga achihaka uri pano ndiye wakanga achihaka ndikusasai kuti Peti Mbutsa uyu ndobva audza chimukoma wake kuti zvindineswa zvandinetsa izvi tete Peti kumusha umeyanga avhenekwe iyo nyaya handima uri hwakahaka. Pamusoro ichiwa Zita. ndinoitwa Tinotenda Chipukwa. Tinotenda Chipukwa. Muri ani kama wenyu wakamira sena? Mukadzi weavo anga ari masisters namai vangu vakashaya saka vanhu vakasara vachirichengeta. Zveshuwa mwana akarwara kuchipatara nekuchechi wakangoyowa tinamata iri Sandi. Ava vanga vari kuwa ina handizivi kuti chii chakaitika. Ndakazongoona ndamuka ndapasi. Saka kwakazotumira dhedhavo mavidhiyo zvikanzi zvoni iri vhidhiyo riri kutaura kuti mwana ati wakati puma. Mukuteererawo kwevhidhiyo ina handina kunzwa pakataurwa nezvezita ravo. Vhidhiyo racho riri Asika tutika iwewe hauzizoto wakataura kuti handina chandikuzwa kuti ndakataura. Wangori mweya. wangori mweya. Handitoziva kuti chii chakaitika pandiri. Kana kuti hauzizoziva kuti une mweya. Handizivi kuti chii chakaitika because mai varikunamata. Kawanika kako. Zvinomboitika. Zvakandotangirepo. Zvakatanga musoro.
ini chechi atinopinda vanhu vanongonamatira wombodonhawo ndozvandakafunga kuti pamwe ndizvo zvaitika saka epcon ministries yaprofet Jeremiah Tsonga. tikadaidza hwana kamunamatira zvinobuda Utondi kutaura zvawakataura. Akanamatira hahazi profeti wangu ndimai wekuchechi kunopinda mama kuunited Methodist. Uri pano. Anakuya. Methodist vari pano. Ndotomoto wangu kubate musoro torodza zviuye. Zvakataura bhozwa rakurisa pamusoro pezvawakataura. Iwo zvawakataura. Ini ivhidhiyo racho ravari kuti vanaro. Ina handisi kuti ndakati chii. Handisi. Kana kuti zviri easy kana. Nyapedza nguva. We want to prove kuti haisi muroyi. chokwadi. Iwe uri muroyi. Iwe muroyi. Iwe muroyi kana kuti andika. Endei panzapa. Handisi mobatsirwa izvi mutazo mukline mayo akline. Mukline mayo. Kana ni muroyi. Kana azi muroyi mwamadzoka naye munoto vatamba mutombo wake. Ko ishi wangu kumbira ko iro vhidhiyo rawakauya wainaro wachiti huku yadya zai. Ava mai vangu vakatora pikicha remwana afa namai vawati huku chikwata chauya huku yadya zai rai. Isitotonga yamanga maishabuda ikoyo manje. Imi mukamangala nyaya yakadai inogomira yakadii kuti kadiri yamangalo ndoki kune counter case it doesn't work. Kana kuine mmoja yakadaro itomangala kazidi yakazidi. Ini ndikutika izvinhu zvese zvatikuita inyaya yekuda kukliya achenesana andika kana mukaendawo panzapa mukasvika mukava mangozowo matobudawo its okay chokwadi chodii chobuda pachina because mukati ndine vhidhiyo akati ndine vhidhiyo mavhidhiyo anoeditwa munhu anotora paruda wosiya kuti nyaya chayatangira ku saka imi endai panzapo mozotora zvanzima makuzo ine movheti